Ladies and gentlemen, welcome back to another episode. And nansi tina Tateguru Simango, formerly known as Prophetess Bolt Carter. Zvinhu zvinochinja kune matime and seasons. Patapedzisira kuti interview navo yanga iri 2021 kana ndisiri kukanganisa. Tadaro patapa tazoda kupinda mucovid. Pandazombotiza nyika ndikaenda nogara kusouth. Saka izvozvo tadzoka takamboita interview mamwe ataita but anichivashaya tichitadza kusangana nawo but totenda Mwari kuti ezvinozve tasangana nawo. Tateguru, welcome. Thank you so much. How are you, Zigo? Ai namwewo ndofunga mungozoona kuti life yangu inenge iri nani. Aiwa, iri kuchinja. Kona matama dumbu, skin iri kuglow, aiwa zviri kufamba. Yanga yakambooma. Aiwa yanga yakaoma. Muchiremember time yandakamboya kuofisi venyu pepe. Muri katete. Katete ngone musoro mombe chete. Aiwa, upenyu hunoshanduka zvakanyanyisa, ukaushandira. Eni makachena chaizvo. Thank you so much. Kuna vanhu vanobhelievha kuti kana uri munhu anoita zvechivanhu fanira kunge wakangosviba imomo futi ngadai mungori nezvimwe zvuma anosuti zvakashata but amena mupfekero zvinenge zvakangoitwa kuti tikagadzika murungu mufata fada kana Pastor Chris togadzika munhu wechivanhu apa vanhu vanongoti arega timhanye kwakachena anzitika. Aiwa, hazvirevo kuti kana wakuita matare echivanhu wakufanira kuti ugare netsvina. Ende zvinoenderana nekuti uri kuita matare api. Especially kana uina tateguru asi uine matare zvakare ekumadziva. Vekumadziva vatode tsvina. Inini handidi tsvina, kunyange pandinodyira, kunyange kapu chaiyo handidi tsvina. Kunyange mudare mangu ukatomuya, munenge muri smart zvisingaite. Handitodi, ndotosema. Moyo wangu unotomira netsvina. Mozinotoona kuti that's why vanhu vemachechi vachizoti vakati mwetsvina vobva vataura n'anga nasekuru midzimu because zvinenge kuita ngezvine tsvina. Aiwa, I think mabatsiro anozviita munhu. Kune vanhu vanofunga kuti kana kuti unzi une mudzimu uri pauri unofanira kugara netsvina ndokuti vanhu vakutendi kuti wakatakura machangamire pauri. Saka is that mentality ngori muvanhu kuti ndikagara netsvina ndikagara ndichionekwa kuti ndakazara bute apa ndikatoputa bute kubva makuseni but haumbofa wakariona pamhino dzangu bute rachero ndototomboona maresidue. Exactly. Saka it's just the way yaunozvitora nayo neway yaunozvibata nayo iwe pachako. Mwe munhu anenge atogarawo aine utsvina obva atongotora advantage yekuti akuita zvechivanhu. Saka akungogara aine zvitsvina ukasvika pamatare pacho panenge paine tsvina zvekuti uchitopindemo munhu tombotanga wazvitarisa kuti mandiri kuda kubatsirwawo munhu onyatsobatsirwa chaizvo here munenge muine tsvina inotosemesa chaiyo. Saka mabatsiro ako unenge uchingozviita iwe pachako. Iye wacho anenge aine utsvina umwe uri masi. Exactly. Wesina Junu yanenge asingatodi kugeza. Aiwa ndiri kupaona. Saka ndinoda kutangira apa. Vanhu vazhinji obviously vakambonzwa nyaya yenyu but ndangoti mungoti muchidimbo kuti rwendo rwenyu rwekubva mukuita Prophetess Bolt Carter mbozi zvanga zvadhakwa here zveuprofeti kuti takuona kuti zvanga zvadii? Handingati zvanga zvadhakwa zveuprofetesi but chinhu chinoitika Zigo tinokura tine zvipo zvinenge zviri patiri but nenyaya yekuti we are brought up by our parents in a Christian environment. Saka tinongokura tingori nekungoziva kuti kana ndine chipo tinongochiisa kusaidhi rechikristu handitika. Saka handingati zvanga zvakadhakwa because ini ndakatokura ndiri munhu wekuti ndaitorota hope zvese ndichitoita pana ndiri prophetess ndaitoprofita ndichitobatsira vanhu ndichita zvese but in the way yekuva prophetess ipapo ndaisaziva kuti kuita prophetess kwangu nditori nechivanhu chiri pandiri because kazhinji vafundisi vanogona kusada kukuudzai kana kubudirai pachena but kazhinji hakuna munhu anoita basa raMwari kana kuti anoita mufundisi asina chivanhu chiri paari. Vazhinji ndo vanozoti isusu asida kumira tiri kusaidhi rechivanhu tanga vanokumbirirwa kune vekwavo kana vachibika doro vonokumbirira kuti ndoda kumira ndiri kusaidhi rechitendero. Saka inini transition yangu it's not about kuti zvinhu zvakadhakwa ndiri kusaidhi reChristianity kana ndiri kusaidhi reuprophetesi. Hazvinambobvira zvakandidhakwira as such but kutoki ndiite transition ndo pandakatodhakisirwa zvinhu nevadzimu because inini ndakanga ndisingatode zvekuita zvechivanhu ndeki ndikazvitarisa from structure complexion ndobva ndaunga ndichiputa bute ndichiita matare kwandiri zvanga zviri awkward ndaisingatode ndaitoresista
handiti but ndakasvika pakungowomeserwa zvinhu kungowomeserwa ndichinzi nditambire matare nditambire chivanhu chiri pandiri kusvika ndatozogamuchira handiti saka pandakagamuchira ipapo pakabva paitwa zvinoitwa doro rikabikwa mudzimu ukatambirwa matare acho akaita sei akazadzikiswa bva ngatanga kutofamba nematare nekuti problem yange yakuitika manje ndanda kuti vanhu vakauya kuma1on1 kuzobatsirwa munhu auya kuzobatsirwa ku1on1 pane kuti ndimunamatire ndimuleye mahands ndimunamatire ndanda kupiwa masolutions echivanhu kunzibatsira munhu uyu nemushonga wakati ndotanga kutoroteswa mushonga ndakutanga kutoroteswa kunzi vanhu kana vauya kuzobatsirwa ngavasagari pamasofa ndakutanga kutoroteswa ndikinzi ndakapfeka ngundu ndakutanga kutorota ndikinzi bvisa masofa isarukukwe pasi nejira ndopachagara vanhu kana vauya saka kwandiri zvakambotaura kundinetsa kuti manje vanhu vachati chii society yedu vanhu vane madzidzisirwo vakaitwa according to chivanhu nevafundisi vedu takangokura tichingodzidziswa kuti munhu ane chivanhu anoita zvekuromba munhu ane chivanhu chakaipa vanoita zvekuuraya vanhu so that mentality iyoyo unotanga uine fear yekuti manje vanhu vachandigamuchira sei kuti ndibude ndikinzi ndakuita zvechivanhu apa ndaizikanwa ndiri prophetess ndichibata maiki madzimoni achidonha saka that fear I think vanhu tinotadza kuita zvinhu nenyaya yekuti tinonyangotarisa vanhu kazhinji kuti manje anazigo vaimbondiziva ndiri prophetess but ivo vamaimbobatsira muri prophetess because I believe pakubatsira vanhu ka kune vanhu yekuti haungobatsirika 1 zvobva zvapera mumwe anenge akutoziva kuti inenge kana ndine zvekundinetsa ndinenge ndina prophetess boat cutter ndichifamba nawo mbijana paevidams kana ndinaro vanhu ivava vakazvigamuchirawo sei zvinhu zvinoconfuse unzwisa vanhu vakazvigamuchira sei inini when it comes to me personally handitire chinhu kuti vanhu vachigamuchira because I don't follow the flock ukada kuitira zvinhu kuti vanhu vachigamuchira mumwe nemumwe whether utori kuchristianity kwacho nditori prophetess pane vanga vasingatozvigamuchire pane vanga vasingatoitirwe nazvo saka whether ndaakuchivanhu kwacho mwana watombozvigamuchire handitika vamwewo pandakatanga kuita transition inineka nandatomira church ndakadatomira nandatomira church panguva yecovid iyaiya saka ndo pakatanga kutika transition yangu saka vanhu vakazonge ndokune mamwe machechi vamwe vanotouya vachitobatsirwa vachaitonamata navo and only to realize kuti vamwe vanhu vaitoita chivanhu secretly vachitouya kuchechi bcause ndakatozoshamisika mwachikuchara kuti nini ndatosvikiro ndakutoita zvechivanhu munhu anga ari kupresent worship kuchechi ko zvikandiaingotya kuti tikuudzei but taitoita chivanhu tichiita sei tichiuya kuchechi saka problem ndekuti kana tiri vafundisi tine mamwe mateachings atinenge tichiita tichiudza vanhu saka vanhu manje they go kuchivanhu secretly aenda kuchivanhu secretly ouya hake kuchechi osvikogara mupi osvikogara hake muchechi maakumuona muchechi mamusi kuziva kuti amboenda kunoita bote rake aenda kumasango aenda kumabikiro atoitwa zvaanenge achiita ikoko odzokogara zvake muchechi saka chivanhu chiri kutongoitika and I believe time yatiri patori nerevival isingaite a spiritual awakening itoriko yechivanhu mukatarisa izvezvi nsaka makushamisika kuti vanhu vari kubuta bute vana vadiki zviri kumbofamba sei patori nespiritual awakening yakatokurisisa itoripo chaiyo ndikupaona then mauya manje mava tateguru Simango makasvika unogamuchirwa sei mune atingati imwe nyika yezvinoitwa zviri different obvious muchiuya muri munhu akazvimirira mune calling yamapiwa but amurarame muri mega munyika iyi makagamuchirwa sei nevanhu in general not vanhu in general chete but kumatateguru ikoko kune vamwe vanenge vari kune vamwe vana sekuru kune vamwe vanofanira kuzoisawo kaconfirmation kastamp kekuti zvinoitika panapa ndezvechokwadi aiwa ndakagamuchirwa zvakanaka zvisingaite nekuti ndakatoitirwa bira nezinata ndofunga makambonzwa pane nyaya dzanga dzaitika dzanga dzataurika dzakazotuma kuti dzisimudzevawo vakuru venyika kuti sezvo ndiri munhu ane zita rinongozikanwawo rinongokonzeresawo macontroversy pamasocial media saka pakaitika nhau idzodzo vezinata vakazondida navo vakauyawo vakati tida kuti tiuye tikuvhenekei tione kuti makamira sei ndikanoitirwa bira ndikanochenurwa zvikanzi matare angu akaita sei akachena saka ndakagamuchirwa zvakanaka kune vandoshangidzana navo
even musociety muhama handingati ndanga ndine problem because muhama ndanga ndakagara ndakagamuchirwa kudhara even muvanhu vekubatsira vazhinji vakatanga kutouya kuzobatsirwa kwandiri ndakutoita matare echivanhu but panguva yandanga ndiri prophetess vanombobvira vakauya but chakatondishoka vakatanga kutoti ndakuita zvechivanhu zvikanzi taiudzwa kuti mune matare echivanhu saka tanga takangomirira do you know kuti there is someone who knew me 5 years ago 5 years ago ndiri prophetess but akazouya recently this year akati aitourota achitoudzwa kunzi mune chivanhu chiri pamuri pamuchatanga matare ndo pamuchatoita sei patichazouya saka ndo pakatanga kuti vamwe vanhu vakawanda kuzobatsirwa ndikupaona then zviri pamuri tichipfuura panyaya zviri pamuri zvinokutenderera here kuti mumbongotiwo sunday ndinge ndimboendawo kana kwamakandiwa kana kwamutendi kana kumethodist ndombongogarawo hamwe ndichiteererawo shoko kana kuwadzanawo nevamwe ndichidzokera ngwa nendiri hazvirambe but inini hangu personally for now kuchechi ndine zvakawanda zvandaona muchechi handisi kushora hangu handisi kuita sei especially the congregates handivashore because vanhu vazhinji vanenge vari murima but zvandasangana nazvo through vafundisi vazhinji especially vechirume mumakereke umu handifunge kuti ndingaone kwandakagara muchechi hamusitorina kutenda kwacho kuti ndagara muchechi because zviri kuitika mumacheki especially nevafundisi nyaya dzacho ka dzinorwadza zvisingaite chipfambi chiri kunyanyisa vafundisi vechirume vari kunoti vanenge mai mufundisi ndabatsira ana mai vafundisi vakawanda ndiri kumatare uku ana mai vafundisi vakawanda havana peace havana rugare vanenge vachingoisa mamakeup vongonoita that fake smile vakagara kumberi but if you sit down navo vari kushunguridzwa zvisingaite ndino kuti vafundisi vazhinji vanohurira vakadzi ende nevana vesangano vachimitisa mumasangano imomo and they are abusive vanenge vachirova zvisingaite but vamira pamberi pevanhu ndo vanenge vachidiscouragea chihure ndo vanenge vachidiscouragea kuti mukadzi harohwe mukadzi anofanira kuchengetwa but they do the opposite saka inini basically pane izvozvo I just believe with a relationship with my creator kuti inini sedunga munhu ukama hwangu namwari wakamira sei ndowadzanga namwari nekuti inini kuchechi zigo malose faith and then makafunda ka in terms of yatingati bible theology ndoziva kuti munenge mutori nemapepa emabible school yes I've got a diploma in theological studies ranakaita neSebis Bible School iri paHighfield and I also have got a bachelor of theology yandakaita nePetra University of America. Yay. Mauniversity ari miri kwemakongo. Yes. Saka zvinhu izvi zvichiri kushandawo here tomboti muupenyu hwenyu oro mune vamwe vanhu munobatsirawo kuti munoona kuti munhu ane dambudziko iri but dambudziko iri harisitomboda kana chivanhu kana kuteketerwa kana kudirirwa doro rungoda ndingomupinza kacounseling yekuti mukadzi akanaka anofanira kuita sei kana kuti murume kana kuti wewe hunhu urombe motora mateaching from Bible. Handingati ndotora mateaching from Bible per se but zvinobatsira because pamasubjects andakaita there are more than 32 subjects per degree rangu and counseling is one of the subjects and it's professional counselor. Yes, I'm a professional counselor wekuti ndogona kutokansela munhu ari kuya ari kuda kuti ndozviuraya kana kuti ari kufesanga nemaproblems whether mafinancial problems both zvese ndakadzidza when zvemabusiness studies ndakaita counseling yemamarriages everything mahealth conditions and everything so ndokwanisa ndikaonota papatori nedambudziko riripo ndokwanisa kutopa munhu counseling zvinobuda sikandazvona ayo pakanaka zvino musiyano uripo pakati patateguru nemudzimu nesvikiro nen'anga chii n'anga ndodzedza dzinoita zvese zvese isusu hatizi n'anga n'anga ndodzedza dzinobuda vachitaura kuti isusu tinorombesa n'anga ndodzekuti ukaenda kwaari akindoda kuuraya munhu anokutaura kuti une mari unza ndokuurayire munhu n'anga dziripo kungoita kautsinye so kungoita utsinye zvaunenge uchidaiwe ndo zvaanongokuitira dzinoroya on behalf of you munenge matotag team ka
iwe uri kuprovida financial motivation nemaresources ari kudiwa saka n'anga ndo dzinoita zvese zvese. Ukaenda kun'anga inogona kukubvisa mimba, but ukaenda kwedu kwatiri masvikiro, kunotanga masvikiro maranks, handitika kune anonzi masvikiro, kune mhondoro, kune mhondoro, then kune makombwe, handitika saka n'anga ndo dzinokwanisa kuuraya, dzinoita zvese zvese. N'anga ndiyo inokwanisa kuti ukaenda kwairi uchida kuparadza marriage yemunhu, kuti inini ndiri kudangana nemurume wemunhu but ndoda kuti asiye mukadzi akauye kwandiri, n'anga can do that for you. But kana mazouya kwatiri masvikiro, ini ndine mhondoro, ndiri tateguru, ndina tateguru namuchemberi vanobuda pandiri. Asi tateguru havangobude. Mukaona tateguru vatobuda pamatare andinenge ndichiita, panenge paine matare ehondo, nekuti madzisekuru angu inini mukanotresa kubva kumashure vanga vakatopiwa nzvimbo yavo ukoko kunana Save ukoko yeumambo. Mukatoenda ikoko kune kutonzi kwamaera, nzvimbo yavanga vakatopiwa ikoko, nekuti vaiti vanga vaine maspiritual powers. Saka panguva dzehondo dzedze vaitotanga vaconsultwa vanhu vasati vaenda kupi, vasati vaenda kuhondo, votoconsultwa, vototaura kuti kumuchienda kuhondo uku tangai madai. Saka tateguru ari pandiri ndeve hondo, kwozoita namuchembere. Saka difference iripo, ndataura zvinoita n'anga. Svikiro, mudzimu, gombwe, uripo pakunoumba zvinhu zvakanaka mukati mekurarama, uripo pakunomisa dzimba. Mudzimu uripo pakunoyananisa vanhu mukati memadzinza, kuti vanhu vagarisane zvakanaka. Haupo pakunopesanisa mhuri, kuti munin'ina nemukoma vafanire kuwirirana, kana kuti pamuri kushangidzana pabasa vafanire kuwirirana. Mudzimu haupo, asi mudzimu uripo pakunodzoreredza vanhu patsika nemagariro edu isusu. Saka imi mati pane tateguru namuchembere, zvinhu zvakasiyana izvi. Tateguru vanenge vari sekuru vechirume, then muchembere ndivo andoera musoko, ndivo ana mwenye wazvavo, madzitete vechikadzi. Ana tateguru ava nana sekuru ava vanhu vamunoziva here kuti vakararama maybe muchiri mudiki, kana kuti kare madhonga achine nyanga? Like inini tateguru vanobuda pandiri vanonzi sekuru maera, ende kuti ndizoziva zvangataura kuti ndakakura ndichirota hope ndichiita sei, ndikatanga ndiri kuprophetess ndikazochinja ndakuuya kuchivanhu. Zvakaitika kuti ndizoziva vari pandiri, ndakarota hope. Ndarota hope, ndakarota baba vangu nyakundibereka vachiri vapenyu variko kunotonuko. Ndarota hope baba vangu vakauya kuhope vakabata mbudzi. Asi vauya kuhope vakabata mbudzi vakandirakidzana sekuru vangu vari 5. Tatoenda kumusha, vatanga kundibva sekuru, kubva kuna sekuru vangu vandakaona vari vapenyu ndisekuru vangu vakafa 96, ndiri form 1. Ndiri form 1. Ayo. Nandiri form 1. Maune 2 years. Muri vana. I'm 42 ga. I'm 42, ndiri 83. Saka sekuru vangu baba vangu vakafa 96, ndiri form 1. Anditi ndo vandaiziva ivavo. Saka vamwe vese ana sekuru baba vavo na sekuru baba ava na sekuru ava na sekuru ava, ndakaita zvekutorota kuhope, because ndaizvibvunza kuti ndakuita zvechivanhu. Handisi kumbonga kushiwa chivanhu mumusha medu, makambenge mine chivanhu here, kumashure kwacho zviri kumbofamba sei. Saka ndiri munhu yauya wekuti I'm very keen to know, ndida kunyatsoziva kuti kana varipo ngavandishanyire kuhope vanditaurire ndizive zvese. Handitika saka ndakarota baba vangu vakabata mbudzi vachindiurakidzana sekuru vangu vese ava vari 5 kubva kuna sekuru vandoziva baba vavo nemazita avo ese. Ndikamuka ndichiaziva ese, ndikatoudzwa sekuru anobuda pandiri nini tateguru ndove chi5. Handitika ndaudzwa mazita avo, ndikabva ndanzi ndiende kumusha kuchipinge. Apa ndasina mbobvira ndakakuenda. Ndikatomuka ndikatora namama ndikati ndaruka ndichinzi ndinonotsika kupi kumusha kwedu, ende ndanzi ndinopinda Masave mumvura. Zveshuwa takatoirova mota. Rukove here Save harizi rukove, Ruizi ruombe. Tikabva tatoenda kuchipinge kuyakuya, vanganokumbirirawo kuyakuya sekudzwa kwandanga ndaita, bva tadzoka, vangazobvunza mazita ayaya.
vakatozofonera umwe bamnyinyi vangu ndikati ndarota mazita akadai vakatoseka zvavo zvikanzi ndo ana sekuru vedu ndikati ndaitoshamiswa zviri kuitika pandiri zviri kufamba sei uye mazita andarota ndafunga pamwe kuita sei kungorota zvikanzi aiwa kusi kungorota watorotswa handiti saka kuti uzoziva vemakarekare unotorotswa wochinyatsovaziviswa kuti kuna nhingi nanhingi kuti uzive zvauri kufamba nazvo kuti uri kufamba nechii. Alright. And iwo sekuru kana kuti machembere kuti vazobuda pamuri vanongosarudza kuti toda kubuda kana kuti panenge paine zvinenge zvichiitika zvinovadana kwavanenge vari zvokuda kugadziriswa. Vanongosarudza vanosarudza hakuzi kuti iwewe ndiwe uri kufamba kuti ndiri kuda mudzimu kuti uye pandiri akatoriki ndaisingatombode nini pachangu ndaisingatombozvide but ivo vega vanosarudza ndio vanoziva chavanenge vaona kuti vaone chii hatizive chavanenge vaona asi ivo ndio vanosarudza homwe yavo kuti pana precious apa ndo pandinoda kundiite sei ndibudire ndiri ipapo. Iye munhu unofanira kunge uri munhu ane character yakanaka here, munhu akazvibata here, kana kuti vanongobuda even nyango uri ndururani seni? Hazvinei necharacter. Hazvinei necharacter. Hazvinei necharacter. Chandoziva ivo vacho ndo vanotozokudzikamisa. Ndo vanotozokudzikamisa. Not knowing zvangu vamwe but inini personally hangu ndagara hangu ndisina character imwe yaiya iri wayward kana kuti iri weird. Inini pachangu am someone who is very disciplined. Vazhinji vanondijaja according to my appearance, according to color. Yes, according to color futi. Unoona mumwe machitokomenta chero zvoni tategora panogara ipapo nezvamuri izvozvo mutori hure macomments chichi but do you know kuti inini I'm someone who is not even outgoing. Handisvike mostly handosvike 6 o'clock ndisati ndapinda mumba ndendatorara. Ndiri munhu wekuti ndinoita life yangu ndega. Ndinoita life yangu ndega. Handisi munhu wekuti kana ndisina kualigna newe spiritually handikwanisi kuzogara newe pasi apa. Saka neni matoaligna. Tinenge taanani bosi unombondikwesha. Alright. Chichasiyana pamabatsiro amaiita nemabatsiro amakuita izvozvi chichasiyana. Chasiyana ndechekuti mazuva andaibatsira ndiri prophetess ndaigona kungokupa anointing oil tobva takunamatira but izvezvi mabatsira ndakutobatsira nematare ekutoshangisa mishonga. Mitombo kwedu kuchipenge tinoiti mitombo. Ukatoya kwandiri izvezvi handimbokuti mirai ndikunamatirei, handimbokuti ngatitsanyei, hakutori naizvozvo. Kana ndikatonzi ndiende nekunopinga newe mumasango tinotoenda mumasango, ndikazi ndikupinze mubikiro, kana pakanzi pauri panofanirwa kuti paitwe bira tinotoita bira, ngoma dzotorira, mbira dzotoita sei dzotorira. Mishonga izvezvi ndinotoroteswa. Ndine wandakaroteswa 2 months ago wecancer. Cancer yemaronda yai. Ndakarokeswa mushonga wecancer yemaronda unoiswa muporiji nemumwe unoiswa kubika sadza rezviyo rariya murisiya ropora motorita straight mushonga woiswa wogadzikwa papi wogadzikwa paronda ipapo 7 days ronda rinofanira kunge rakaita sei ratopora. Saka ndo mabatsira ndakuita izvizvi. Iyo hanzi cancer haidi kumixa kakuti ukabatsirwa natateguru then mangwana wobva waenda kuchipatara. Inoda kukurumidzirwa kuti painenge yangotanga paipaya kana watofunga zvechivanhu handitika wotogara watokurumidzirwa because cancer is something that is spiritual. In what sense? Zvakafanana ukaenda kuchipatara nhasi ukarwara nebp unosvika uchibvunzwa ndiani akambenga nebp mudzinza menyu. Ukaita shuga unotobvunzwa ndiani anga ine shuga mufamily menyu. Zvangofangana futi necancer is something that is spiritual. Chekuti ukazonotracer in the background vazhinji imomo vanenge vachitonofa necancer iyoyo because ine kakugadzirwa kanoitwa pachivanhu kekuti munhu antonogadzira nenhuta iya inochera pasi yai. Ndosaka ichiita sei? Ndosaka ichichera munhu kuti katanga kuchera munhu ronda apa richibva apa mangwana pane rimwe apa chitongoputika chidaro. Saka it's something chinotogadzirwa nemishonga yakatoipa nenhuta. Munhu anenge atokuitira godo. Vamwe vanoramba kuti hanzi hakuna varoi vanokwanisa kuti you know what Zigo ndogara ndichitaura kuti kana kusina varoi zvakafanana nekuti munhu anoti hanzi ndakunamata hakusisina madhimoni hakusisina zvirwere. Jesu vakafira all types of diseases panzi pavairohwa shamu kumusana paipaya vairoverwa each and type of by his stripes were healed. But
pamastripes acho iyayo kensa yacho yakapera here, bp yakapera here, hiv yakapera here, hapana, zvese zvingoripo. Anditika, but the problem, I think the problem yakanganisa isusu ma-Africans is because of westernization. Yes. Westernization took over, especially colonization paye vanhu makarekare. Ndaimbobvunza mumwe munhu kuti do you mean to tell me kuti isusu ana sekuru edu vakafa bhaibheri risati raintroducwa vachaenda here kugehena? And why is the gospel ichifanira kuuya ine mentality yekuvhundutsira vanhu, the gospel of fear yekuti ukasadai uchaenda kunotsva kugehena, ukasatendeuka chinga notsva kugehena? It should not be about fear. What if kana heaven yacho chitori panyika utori paheaven and heaven yacho hausoita make use of it, uchifunga kuti pamwe uchazoita gehena neheaven kudenga, but iwe pana pamwe utori paheaven yako rako izvezvi uchitotambisa heaven yacho. Chokwadi ichocho, even yangu kana pakasava paheaven mama ndakaverenga ndikanzwa kuti isusu hatisitozogara kudenga, hanzi kuchauya denga idzva nechi nyika idzva zvichauya pasi pano. But taane makore mangani tichingoudzwa izvozvo? Dzokana ngedzingori nyaya. Taane makore mangani tichingoudzwa izvozvo? Saka inini I believe with have a relationship with your creator. Have a relationship with your creator. When it comes to African spirituality, you have direct contact, direct communication. Like zvandiri kutaura kuti unotoroteswa kunzi mushonga wakati unotorapiswa, but westernization vanotora mushonga iwoyo wobva watenwa into matablets. But wobva vanzi musaende kunomwa maherbs. Anditika, but matablets ese maherbs ari kungotorwa. Anditika, mukaenda kuwesternization unonzi kunzi unzi une utsvene kana kuti unzi mweya mutsvene usvike unofanira kuridzirwa keyboard. Ukaridzirwa mbira, iwe ukaridzirwa ngoma, wakutonzi mweya wetsvina. Wakutonzi mweya wetsvina nekuti paridzwa ngoma, paridzwa mbira. Anditi muri kuona manje. So sometimes westernization ndo yakangokanganisa zvinhu zvakawanda. Matambudziko amuri kubatsira vanhu ndeapi? Matambudziko, mhepo dzezvikwambo. Mhepo dzezvikwambo imhepo yakaipisisa zvisingaiti. Mhepo yezvikwambo vamwe vanokwanisa kutorota vachiita bonde nemukadzi kana ari murume, ende zvizomunetsa pakuti murume iyeye haakwanisi kugara nevadzimai. Anoti nhasi akagara nemudzimai uyu osiya, mangwana anotora futi mumwe oita sei? Osiya. Kuvadzimai zvakare vamwe vanotorota vachitoita bonde nemunhu wechirume, zvinokanganisa even marelationship. Kuti akadangana nemunhu mukomana agare, anokutanga ngokublutika, anogona ngofuratira, otongoenda mamarriages agare, zvinobata even mbereko kuti munhu akwanise kuconceiva kana paine mhepo yechikwambo inenge iripo. Mhepo yechikwambo inovhara kunyange mari, zvekuti unogona kuomerwa neupenyu zvisingaite. Uchitambira vazakwatira. Exactly. And mhepo yechikwambo ndiyo imwe zvakare inopa vanhu pfungwa dzekuzviuraya, nekuti chainoita inokubvisira social life yese yokuisolata. Wopedzisira wakungofunga kuti ndogona izibeta kutongofa. Saka ndo zvinoita mhepo yechikwambo nekuti inenge ichida ropa. Saka usually kuzviuraya hakusikuomerwa neupenyu, kutori mhepo. Dzitori mhepo. Ukanotresa mukati mefamily yavo kune vanhu vakatombozviuraya mukati mefamily imomo. Saka hakuna munhu anongozviuraya. Isi takasangana nemaproblems zigu, mahombe chaiwo kuti dai asi handina kana one day randakamboita pfungwa rekuzviuraya, kana one day randakambofunga kuti rega nditsvage piriti remakonzo ndimwe, because ukanotresa kwedu hazviko, hakuna vanhu vakambenga nenzira idzodzo. Saka inenge itori mhepo, inenge itoripo mufamily. Matambudziko back to sender ichiri kuitika zvakanyanyisa inenge yachi manje kana kune chivanhu ihondo kuhondo. Inonzi hondo kuhondo. Back to sender inini ndinoita nebakatwa, ndora ndoshandisa necoin. Handiti katagadzira bakatwa iroro pane muti warinoenda kunobayirirwa rosiwa riri papo. Patinoita back to sender isusu hatiuraye munhu, nekuti midzima haitendere kuuraya. Ndambotaura pekutanga, midzima haitendere kuuraya. Saka patiri kunoita back to sender tikunodzorera hondo kuhondo, kuitira kuti munhu ari kusimudza hondo muupenyu hwako kuti usawane basa. Handitika akada kuramba akisimudza hondo iyoyo, isusu tanoita back to sender, hondo idzo dziri kungodzokera kwaari kumuridzi. Hondo kuhondo. Ndo back to sender yakuitika chi izvezvi. And then pavarume vari kutorana navakadzi
ndaona pane nyaya yanga ichinetsa paintaneti yepopular comedian anga achizopomerana nhau dzerepi zvichinzooneka kuti vanhu vanenge vaidanana vanhu vakarara vese zvese zvinongodzoka panhau dzemudzimba dzekuti yose mukadzi wako kana abuda unokwanisa here kunyatsosununguka woita zvauri kuita usiri kumhanya-mhanya zandosvika mukadzi wangu ariko. ndichingokomenta hangu panyaya iyoyo yanga vachitaura nezvayo handitika mai vaiva kutaura chokwadi ndakatarisa hangu mumatare kurepwa vakarepwa kutorepwa vakaita sei vakarepwa maybe handisi hangu vanhu zvavanenge vachitenda vandinotenda zvakaita sei zvakasiyana asi dai zvakaitirwa hangu inini wepadhuze vakomana ivaiva taingodhila navo spiritually taingodhila navo aiwa munhu anoshandwa zigo munhu anoshandwa because haisi nyore kuti hakuna munhu anoda kunyadziswa kana kuti hakuna munhu angazvisekese nenyika kuti rega ndizvipire ndibude kunotaura ini ndongobuda ndocharo ndakarepwa ndine hama ndine vana handitika ndine vanhu vanenge venyika dzakasiyana-siyana vanenge vachindiona saka hakuna munhu angete those guts plus waupiwe mari kakunzi waripota nyange vakaconvict waupiwe mari exactly saka hapana mari yavaida kuwana nekubudisa nyaya yavo papi pajekerere but munhu unenge uri victim handitika but chinoitika pauvictim manje kucourt kucourt uku indamboshanda mugovernment saka ndozviziva kucourt munhu anogona kutaura ndiye anoenda ndosaka tinoti mumwe munhu asitorina mhosva anogona kuenda kujeri just because akundwa kuita sei akundwa kutaura saka ndo nyaya dzinenge dzangoitika asi vanhu ivavo vanenge vada kudhirwa navo spiritually kuti haiwa zvakanaka zviri smart zvekuti vega ka vanozobuda pachena vachitaura kuti paipa yatiregere zveshuwa mhosva takaita sei takaita zvafanga nemunhu anenge auraya munhu mukati memusha handitika munhu unoponda munhu kusangoko oregedza kuzikanwa oregedza kuenda kupolisi kana kunopikira medha ongovhita secret akanyarara zvinogona kutora 5 years 10 years but mhepo yemunhu iyo inotanga kuzokonzeresa matambudziko mufamily make nekuti vaponderwa munhu uyu remember havanyarari vanotosimukawo vaenda kunoita sei kunoita zvavanenge vachiita kana vachitoviga munhu avapondwa vachitotora zviyo votobatisa munhu wavo asati avigwa vachitotora mutsvairo ikazvanika nemutsvairo votoviga munhu nemutsvairo iyeye handitika zvinogona kutora 5 years 10 years ndiyo yamunezenge yakuti ngozi yaiya inogona kutanga kunopedza dzinza rese igotosiya wacho akaponda iye kusvika vanhu vasimuka vakunobvunza kuti chii chakaitika voudzwa kunzi pane munhu akaita sei akapondwa endai munoripa idzo ngozi nedzichifarira kusiya munhu akapara mhosva kana vana vemunhu akapara mhosva dzombotanga nekuma-outskirts inenge da kuti musimuke munotsvaga kuti chii chiri kuitika nekuti kangotanga nemunhu uyu handitika hamuzozive kuti munhu akaponda munhu anogona kutongofa utongoenda but hamusi kuziva kuti pane zvakaita sei pane ropa rakadeurwa mubasa renyu mune shamwari dzamunotamba nadzo wedha maprofita oro ndana tateguru oro vanasvikiro oro ive ng'anga inini handingati ndine shamwari just one person wangotowiriranawo naye zvangu just one person andito zvematare vanonzi maikimu vanonzi maikimu ndo vega vanoita zvematare pakushaya shamwari paku munotya kutsipikwa kana kupingwa I think I know ndakatodarika level rekutsipikwa nelevel rekupingwa but inini ndiri munhu wekuti if we don't align spiritually handitika if we don't align spiritually hatitoconnect handisi munhu wemashamwari ende handisi munhu weshamwari yetsika nditsikewo ndiri munhu kutobva ndichitokura vamwe vana venobuda vachinotamba panze inini maybe nezviri pandiri handitika zvinoida kuchenera matare zvichiita sei ndiri munhu wekuti ndinoda private life saka zvemashamwari izvi zvinokuwisira pasi munogona kuti muri kuita chinhu muine shamwari ka wakutochinzwa chakutobuda chiruko wakutochinzwa neapapo saka ndiri mukuita zvinhu zvangu I just want to do my things alone kana ndikafunga kuda kuenda kunogocha ndokunozvipakira mota yangu ndogocha nyamba yangu ndakaita sei ndakazvigarira mumota that's me noti kutya kutsipikwa nanandipamweka kutsipikwa alright panhau dzeurombo ndichangobvunza makwesheni achakatibatanise zviri first interview yedu handiti munorombesa here inini handirombesi hakuna mudzimu unorombesa
ukatonzwa munhu achishanda achiti ndinorombesa hasi kushanda nemudzimu anogona kutongonyepedzera wokungopfeka machira emaretso machira anatateguru kuhwanda nekuti mudzimu asi pachivhangu chaicho hakuna mudzimu unorombesa mudzimu hautendere kuti munhu urombese mudzimu chaunotendera ndechekuti kana muda kuti mubudirire mupfume muite mabhizimusi enyu akwanise kubudirira munobatsirwa nenzira dzechivanhu nzira dzekuendwa nemi kumasango munokumbirirwa kumadzimbabwe mokumbirirwa kune vedzinza rekwenyu kune vashavi vekwenyu kuti vakuvhurirei masango mukwanise kushava mukwanise kuita pfuma zigo unoziva here kuti ukabatsirwa kupfurikidza nechivanhu unoita mari kuti vanhu vani kunofunga kuti wakaromba iwe usina kana kuromba mudzimu ndinouziva ini ende mudzimu unoriwadha zvisingaite ende mudzimu ndoshamisika nevamwe vanhu vanoti tinoita matare but ukatarisa life yake yanenge achirarama haana kana imba haana kana mota hembe chaiyo kutoti apfeke anenge achitostragula zvinhu zvisina kutomirira zvakanaka ini ndinobhelievha kuti mudzimu kana uchinge wauya fanike zvawakaita kwandiri wakatanga wablessa inini wacho wakatanga wablessa inini pakauya tateguru nemuchembere zigo uri kunzwa ndakavhurirwa zvinhu mabhizinesi chi everything zvinhu upenyu hwakachinja kutanga kufambo nemarange rover utanga kugara zvakanaka ulife kuziva kuti ndakukwirawo ndege ndakazvitanga ndakuita matare echivanhu saka mudzimu kana uchinge wauya unotanga wabatanidza dzinza rekwenyu wotanga wakomborerawo iwewe homwe yacho kuitira kuti pauri kunoita matare usazoita matare uine godo nekuti ndikanoita matare inini mumba musitorina hupfumu ndaane godo nunhu wandakubatsira ndakumubatsira ngichimusunga kuti ngazvinomiitira 2 minutes zvomusungira odzoka ndakarwadziwa just 2 days munhu wandakabatsira achiti ndine vamwe baba vakandibatsira vanoita matare echivanhu anditi zvikanzi ndainga nobatsirwa ikoko ndaenda kunotenda kuti azvinhu zvandivhurikirawo obva vange chimbondikweretawo 1000 chimbondikweretawo 2000 anzi mari inosvika 15000 vachida vada kutenga mota mota ikana chimbobvira vatenga saka ndakatozorunduka saka iwe unogoti uri munhu ari kubatsira vanhu wakutanga kunokwereta mari kuvanhu vari kubatsira integrity yacho iri pakuti chii saka vadzimu vacho kanga vambotanga vakublessa iwewe anditi ka ngazvitange newe ndichibuda apa munhu ngaatongoona kuti tateguru simango aka bolt kata the lioness zvinhu zviri kufaya anditi ka ngazviratidze pandiri nyange dai munhu achiuya mudare rangu achifanira kuya akasununguka chero ndakamuti mari yedare mari yakati anditi ka anosununguka mbozi ari kunoti mota yakapaka panzapo ari kuziva kuti ndine chakati ndiri kurarama life yakaita sei yakanaka nei vanhu vachishora kuti vanhu vanenge vachiti hanzi ukangoona toshandisa sekuru kana n'anga kana ani zvake anobhadharisa hanzi munhu iye asi wamwari kana wamusika vanhu hakuna zvinhu zvakadaro matare haitwe pachena ini tori nyatateguru namuchemberi matare haitwe pachena ndosaka muchiona vanhu vakawanda even kuchikristu kuya zvinhu zvavo zvisingavafambire because pane principle iripo yesacrificing not sacrificing human blood but kutobvisa mari kuti uitirwe dare rako handitika wauya kwandiri inini uda kuitirwa dare hazviri kuti handina zvimwe zvinhu zvandiri kuita kunzoko handitika handingaswere ndakagara ndichikuita dare from 6 to 6 ndine vana vangoda kudya vangoda kuenda kuchikoro ndine upenyu kana uda kundisimuke kuya kumba kwako nokuitira matare for free ndine mota ndoda kuiswa fuel ndinoidira mvura here pane pamwenda paservice station wakati ndiri tateguru simango ndina tateguru vari pandiri saka chingondidirirai fuel hakuna zvinhu zvakadaro ndingapinde maok here ndoti inini ndiri tateguru kana kuti ndiri pasta saka chingondizadzirai matrori negrosary hakuna zvakadaro earthly things requires money saka hatifaniri kunyeperana whether vafundisi whether kumatare handitika earthly things requires money I think ndofunga ndapindura ipapo saka hazvireve kuti hauna tateguru mudare munotobviswa makwati uchitopinda kutobva nechinyakare nekare uchitopinda mukati medare mune mari yedare inotobviswa aiwa ndabona apa manyasopapatsanura zvakanakisa chaizvo alright so ma1on1 anoitwa madays api handiti ma1on1 zigo ndakuita dare
aiwa dare randi munenge muri 1 uku ivo vari 1 uku. But kana takwedu kuchivanhu rinonzi dare Dare. harichanzi 1-on-1 pataidedza kuti 1-on-1 paipa ndipandanga ndiri prophetess but izvezvi unenge uchiuya kudare Alright. patateguru saka ndinoita Monday to Saturday strictly by appointment. Inini matare angu maoperatero angu akasiyana nevamwe yekuti vanoshanda vakaunganidza vanhu. Inini strictly by appointment for privacy sake, because vanhu vandinobatsira ndofunga ndezviri pandiriwo, vanhu vandinoattracta vacho, vanhu vanouya kwandiri vazhinji, vanhu vahombe vanouya kwandiri, saka vanhu vanenge vada privacy. Even ndikati ndikuvaendesa kumasango, handiite masango ekuti kuenda muri 3 muri 5 handidaro. Kana atori masango tinotoenda nemunhu private akazvimirira, because munhu anenge asingade kuzikanwa, kwete kuti wakuuya wakunosvika mumwarapa. No, it's strictly by appointment. You make an appointment, ndakuuya kudare ndokupa nguva wouya kudare tobatsirana. Ndikupaona then manamba ebasa manamba api +263 771 921 976 ndichadzokorodza +263 771 921 976 kana kuti the other line +263 78 2286 +263 78 2286. Ndinowanika mukati meguta reHarare, Zimbabwe, but vanoda kutifambirwa zvakare ndinofamba maybe uri mhiri yemakungwa, uri kuita Teguru, ndoda kukusimudzai kuti muuye unongobhuka flight yako, passport ndinayo, wobhuka flight yako, ndinouya ngoita sei ndokubatsira online zvakare, ndinobatsira kunyange vanenge vasingakwanisa kukwira ndege kuuya, ndinobatsira zvakare. Munoforce here vanhu kuita matestimony pavideo? Handifose. Ende vanhu sekutaura kwandaita, vanhu vazhinji vandobatsira vanhu vangoda privacy. Saka haumbofa ukaona testimony yemunhu pasocial media platform pangu, because vanhu vanoda privacy. The moment yandichaita screenshot ndichitoisa testimony iyeye, munhu iyeye asisina that trust mandiri, akutoziva kuti ndatobuditsa information. Chero ndikabatsira nhingi munganezitari, ndobatsira vanhu vane mazita, but nyangwe demwe munhu akauya kwandiri haambofa akaziva kuti ndakabatsira nhingi. Azviite totobatsira vanhu vahombe, but I will never mention those names just because ndiri kuda fame, because munhu iyeye anenge asisina. Plus remember Zigo ndina Tateguru asi ndakadzidza. Manganda kuchikoro. Pane panongodo ethics so mukati meupenyu kuti ungoziva kana you are who you attract who you are. Kana uchingodo yepu unongo attract vanhu veyepu. Kana uchido zvinhu zveclass uno attract vanhu veclass. Saka inini hangu ndinokoshesa privacy zvakanyanyisa. Ndikupaona ana Tateguru Simango, inini ndinokoshesa privacy zvakanyanya. Ndofunga ndo last question yangu iyi. Izvezvi tiri kuona pauya vaprofita, n'anga, nana sekuru, nana chi vakasiyana-siyana, mwana usviti mhondoro, mwana baba, mwana chi. And one of the ways yandinopa recommendation kuvanhu vakauya achiti Ziko ndoda munhu anondibatsira, ndinoti tarisawo makore ashanda munhu uyu kuti ashandawo nguva refu aripo, hatinonzi watakatiza kana chii. Imimi ndaona mane nguva yakati rebei. Of course musiri yenyu Tateguru, asi muri munhu ari kushanda nevanhu. Mane makore mangani? Kuti kubva ndiri prophetess from 2016. Saka mane 9 years. From 2016. Pakushanda kwenyu kwese kumunoitwa here zvenyuchi? Nangu handitende mazviri, mabhidhiri. Vanhu vari kuita mabhidhiri akanyanyisa. Ekuda kunzi vanhu vaita sei vaunganidza zvakafanga nezvimwe zviri kuitika mazuva ano zvekunzi vanhu vanamirana. Zigo pakanamirana vanhu, sanga tichiri kuprimary, sakakurira kuSouthampton ndokumba kwedu. Pakanamirana vanhu, that is the only incident yandinoziva. Ende zvakaitika tiri kuprimary, zvikaitika muMbare. Do you know kuti shoko rakafamba tikamhanya kubva kuSouthampton mese muya tikamhanya kunosvika kuMbare uko tiri kuprimary vanhu vese vachima. Ndo only incident yakaitika iyo yandoziva. Saka mabhidhiri akunyanyowandisa.
ekubikira zvinhu zvakawanda. I believe basa rako rinofanira kungodedza vanhu. Ukabatsira munhu whether wamubatsira in private, ndinobatsira in privacy handitika handinganidze vanhu, but vamwe vanotouya through ma-referrals ekundabatsira munhu zvake zvikaita sei zvikaita otoriferawo ndakabatsirwa kwatateguru Simango endawo ikoko handitika. Saka zvezviya zvenyuchi i-marketing strategy. Maskiti mawedzenye kupedzisira. Maskiti. Mashoko angu ekupedzesera ndeyekuti kana uchinge waita dambudziko, whether icancer, whether iwanano yanetsa, whether vana havasi kuroorwa, don't procrastinate. Usaverengere zvinhu kuti waita dambudziko wakumborichengeta. Kana wangonoti waita dambudziko, kurumidza kunotsvaga help. Ende usaite pfungwa dzekuzviuraya. Whether wasangana neproblem ipi, tsvaga munhu wekusheya naye, wotsvaga munhu wekuita sei wekutaura naye. A problem shared is half solved. Handitika ukanoudza umwe zviri pamwoyo pako, mumwe anogona kubatsira nemari, but kungomuudza ikoko kunokurerutsa. Mumwe munhu wewe ukangomuudza kuti handina hupfu, mumwe anogona kutongokubatsirawo. Saka kana uchinge waita problem muupenyu, usave munhu anokipa zvinhu. Saka tiri kuona kuti vanhu vari ngoita ma-heart attack, munzi munhu angodonha, munhu angokolapsa. And another shoko, don't overwork yourself. You have time to rest. Inini ndoenda kugym na 5 am makuseni. It's for my gym manje inobatsira mentally. Auite ma-depression unoenda kugym. Mentally zvinobatsira, even skin chaiyo. But uchasweta, wabuda mgym, wakunopinda msona. Saka inini ndoenda kugym every day, 5 am. Aiwa marizauti, ndikatomira apa body yangu. Nandine zidumbuka. Face yangu yange yakita chiround yange but izvezvo face yangu yatoserera. Saka nzvimbo dzaunongoenda kunosocialize handitika nekungoita discipline, just work on yourself. Ladies and gentlemen, ndivo Tateguru Simango, formerly known as Bolt Carter. I think that is the last interview atiri kutaura kuti Bolt Carter, formerly known, because I think izvezvi vaziva kuti ndiani watiri kutaura naye. Manumbers avo ndo vari kubuda pascreen avo, munovabata strictly by booking if you want to have an appointment navo kuti ubatirwe matare. Ava Tateguru ava nditateguru vedu vechivanhu, but kana muchizvitiwo mune chirungu vanotaura nemune chirungu, since mabhuku vakati ravei zvinenge zvinonzwisika. Maita basa Tateguru. Aiwa maita basa nemitiro zvakanaka. Thank you.